Tinokudokezai mabuja tauya nonhau dzanyasi iro zuva rochigumi noribodzi mwedzi uno waKubvumbi. Mazuva 300 301 pachirungu, apo jobhozikara achindori mujeri. Zvakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Kureketa kuno munhau dzanyasi Hopewell Chin'ono pabodzi po naMakomborero Haruziwishe nevamwe vari kuita kuwana nomatope. Kureketa kuno zviribe kumira zvisvino. Kureketa ipapa Hopewell agonzi agoreketa mapwapwa achituka wanhu batora chamisari kuti waribe chavari kuita wachisiya jobhozikara andori mujere. Agotoreketa kuti aida kuti waite zvokuratidzira nokudini kuti jobhozikara aburitsiwe, asi iwo wari kuramba wakandoita kunge wakarara anozamukamwa. Pakaita kunyangariwa chaiko. Uwo naMakomborero waribe kuzvitora zvisvinu zvaanga ari kureketazvo. Bva paita kunyangariwa. Izvezvi dandemutande rese rakaita kupesanisiwa. Zvakaita kunge patsikiwa nomombe dzatsika matope. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvichapera zvisvinu chere. Iye chamisa andoburika ari kuti gorekai kudando. Ngaisiye matambo. Asi paribe ari kutetekera kuti zvidando. Rekai tigoona kuti inenge ichienda kupi iyoyi. Bato roCCC nyasi ragoreketa iro kuti raakumbomira kuburitsa mazita avanhu wakanzi ndio wachagona kuti wazoende kovhetiwa kuti waoneke kuti wanokodzera chere kupinda wakamirira bato ri. Rekai tirambe takaringa kuti wanenge wachiburitsa rini mazita ayo. Zeki kwai chiri kuenderera mberi nozvayakaita zviya zvokuburitsa mazita nomanhamba avanhu nenzvimbo dzavanogara kubato reZANU-PF kuti wagotande kutumirwa mameseji nozvimwe zvinenge zvinoenda zvidando zvokutsvaga rutsigiro zviri kuitiwa nobato reZANU-PF. Kureketa kuno wezeki waribe chavari kureketa nozvenhau iyi, wari kuramba wakandoti mwiro, asi iwo wari kuziva hawo zvawakaita zvisvinu baizvozvi. Wamunangarwa nyasi wasangana nomumiririri wonyika yeBritain muno munyika Melanie Robinson kwaya agoreketa kuti ndagowanyepa kuti wanofanira kuti waite sarudzo zvakanaka. Iwo wakavipisawo kuti aiwa sarudzo dzichaitiwa zvisvinu panenge paribe kubirirana kana kudini. Rekai tigoramba takaringa kuona kwai wagoreketapo kare nozvezvimwe zviri kuda kuwakiwa nomakambani kuBritain pabodzi po nokukwikiwa kwamunangarwa kuiko kuBritain pakugadziwa kwaiye mhambo Charles. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichienda nokupi izvozvi. Wamwe wanoringa zvinoitika muhurumende wagoburitsa masoko okubvunza kuti ohoko kwai mai munangarwa wakagweta kunyika yeBelarus. Izvezvi wakatonosangana nomutungamiri wenyika ikweyo Lukashenko nyasi chaiye. Ipapa waribe kuziva kuti aenda akamirira ani kana kuti agodini, ende ari kureketa zvei zviri kureketeka nokuti iye ari moba muhurumende iyo Zimbabwe. Hino kuti ari kumboenda akamira sei. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Tinenge tichindokunyepai. Wanorwisana nouori woZimbabwe Anti-Corruption Commission kureketa kuno wagotiwo wari kuita kusenza nobazi rofundo yevaPwere munyika wachiita kuti wagobvumirana kuti zvinhu zvichada kuisiwa mubumbiro rodzidzo kuti zvikone kugofundzisiwa vaPwere vanenge vari kuzvikoro zvakaita zvovaPwere zvi. Ipapa kwai wada kugovafundisa vaPwerewa kuti vakone kugoziva kuti zvouori izvi zvakanyangaritsa pokare nokuti zvinokwanisa kurekereka sei nokuti zvakanyangarirei. Ticharamba tichiringa kuona kuti zvii chaizvo zvinenge zvichimboreketeka kuti zvinoperera papi pokare. Tinenge tichizokunyepai. Tindorimo munyaya dzezvikoro zvi. Ipapa kwai nomutedzeri wegurukota refundo yevaPwere kwai wozimuseki waribe mhosva ipapa panyaya inoitika yokuburika kwemapepa. Kwai nyaya inotoitika kumapurisa nekuzvikoro ndokwairi kunyanya kuitika. Unobva wazvisaya kuti ko mapurisa nezvikoro
zvinhu zvaidiwa mumhinduro dzobvunzo waigodziwanepi, nekuti wanga wasiriyo wanga wanadzo dzanga dziri kuzimuseki. Unobva watoona kuti apa pari kuita kukanyiwa zvimwe zvinhu zvisiri izvozvo zvinobapa. Regai tione penu pane akabatiwa nomhosva ari kuziva kuti inobva yamuvhiringawo naiye wacho. Regai tirambe takaringa. Kwai hurumende yagotonzi yaunza masoja kunzvimbo yokwaChiwi kuti wakone kumanikidza wabereki weikweyo kuti wabayise wapwere wawo. Regai tione kuti zvinenge zvichibuda mushechere ipapa. Kwai chirwere chogwirikwiti chinenge chiri kunzi ndo kwachiri kutandira kana kuti chiri kuramba chindotenderera ikweyo, icho chikwanisa kupedziwa. Regai tione kuti wachabvuma chere kana kuti zvinenge zvipera sei. Nokuti zvinenge zviri kunyatsodii, tinoramba takandoringa. Kana paine zvimwe zvabudika tinongokunyepai. Hurumende yagotiyo yakuda kuti nhandare yondege yopaKaribha kwai yada kuti ichinjiwe pairi pokare, nokuti pairipo inofanira kubva yaingidziwa painoisiwa panyowanipo kuitira kuti ikone kugunza ndege dzakawanda, kuitira kuti vanoda kuita urendo munyika vanofanira kukona kutekaira wachiita kwedu zvitekaira zvezvino, uye kuramba indori nzvimbo isingaendeke bam. Wabi edu wari munyika yeSouth Africa waiyawo nemapepa ZTP nyasi wanga wakaita kutetekera chaiko, magweta awo ari kupa misoro yonyaya kudaro dzimhosva kuti sei hurumende yemuSouth Africa iri kushora mutemo pakuwarambidza kuti warambe wari munyikamo zviri pamutemo. Regai tione kuti panopera svondo rino tinenge tiri papi nonhau iyi, takaramba takateerera kuti zvinenge zvichienda nokupi, nokutoti wazhinji wari kuti aiwa dai takona kungopuwawo kana makore mairi chaiwo okuti tirambe tiri ndorimo zvichiita zvakanaka. Mitengo yezvinhu kunyanya zvakaita sezvokurapiwa kuvanhu pokare inotohomwe kunobisiwa mari pamwedzi nepamwedzi tuya kuti kana munhu uchinge wazohwara unokona kuyamurika mamedical aid pachirungu. Kwai mari yekuAmerica yacho iri kubva yakwidziwa zvokutoti vanhu vese vari kusaya kuziva kuti ikohoko. Apo kwai makambani omuno ari kuramba kuti hwarahwa dzapamujandirere dzitande kupindawo pachirongwa chacho. Unobva watoona kuti pakaita kunyangariwa. Kwai kana wahwarahwa aiwa kadzionere kushamba kwomubodzi. Ipapo unobva watoita kuziva kutoti kana watongoita hwarahwa kwakutosimba kunamata kuna yawe kuti ureke kuhwara, nekuti ukandohwara aiwa pokare zvinhu zvaita kunetsa. Mari yekuAmerica ibodzi yange iri kutengewa nemari yomunyika inoita 150 nemasendi 30 noribodzi 959.31 cents for $1 pachirungu. Ipapa kwai mamirioni anosvika 20 chaiwo omari yekuAmerica ndo apuwa makambani nyasi. Zviri kuhwadza izvozvi kutoreketa kutoti pari kuitiwa zvese izvi wari kutadza hawo kuziva kuti chokwadi chiripo kumusika usiri hurumende. Mari yokunze iyi iri kutengiwa kutosvika kana churu chibodzi $500 chaiyo for $1 pakaita kuoma chaiko. Regai tione kuti zvichapera sei izvozvi. Marvelous Nakamba kwai agonzi ndiye mutambi atamba zvinouyani kuchikwata chaari kutambira cheLuton cho. Ipapawo Jordan Zemura kwai agonzi achadikana baba kuti agotambe. Imi zvakaita kunyangariwa chaiko. Regai tirambe takaringa kuona kwazvinoenda. Tiringedzo pasi rese kutandira imo muSouth Africa muri kuita nyaya yatabo besta iya iri kuramba ichindoita kuzvuwa wamwe, iri kuramba ichindosveta wamwe, ichindovasveta. Regai tione kuti mambure acho achabata vanhu vangani pavanenge wapa nyaya yacho chaipo pokare, nokuti iye wachona achabenhuka rini, tinezokunyepai. Mutungamiri wenyika yoMalawi kwai agorekerera vanhu vanoita 200 wanga vari mumajere kuMalawiko. Kwai vanhu vava vari kusanganisira anonzi Uladi Musa. Regai tione kuti
wanhu wachazviita sei izvozvi kana kuti wachazvitambira sei. Tinoramba takandolinga kuti zvinenge zvichienda nokupi. Nyika yoDRC pabodzi pono nyika yoZambia dzagonyorerana pasi kuti dzibvumirane kuti dzichagoda kuti dziwake muzinda unoita zvokunadziriwa mabhatiri odzimotika dzinosenzesa mabhatiri dziya. Rekai tione kuti zvichabudirira kusvikira papi, nekuti kana wakazvikona zvauri kureketa zvo wanenge watori pamberi peno, ndo warichazotibatsira isusu ticharamba takandolinga kuti zvinenge zvichienda nokupi. Kwai vanhu vokuNamibia vari kuvhiringika fani nozviri kureketeka nozviri kuitika pokare nyaya dzokuchererwa koiro oiri. Rekai tione kuti zvichange zvizodini. Isu yekwedu iya yekumuzarabani kureketa kuno wakabva waita kuti ziro kunge wasipo zvawo wanhuwo. Rekai tione peno wane zvawakaboya kana kuti waribe. Rekai tirambe takandolinga. waIan Kama izvezvi wari kugoreketa kuti kwai ndiri kuhwadziwa ndikandofunga kuti iye masisi ndini nyakumunangidzira nokagumwe kangu kuti aite kutsiwa kuti pautungamiri hwenyikaho apa kundionesa chitsvuku. Zvinoita kugara zvakaita kutakurana chaiko gonzo nachin'ai. Rekai tione kuti zvinoperera papi ipapa. Asi ari kuhwadziwa chaizvo. Kwai kutogara muto hwaku kwandiri kuita inyaya yekutoti wakandimaka chaiko, wada kutondipfuudza. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tiri kundosvira kuti wagare pasi warekete kuita katombo kanyai zvipere zvokuhwisana zvinhu. Kwai izvezvi wanolinga zvinoitika zvomatongerwo enyika. Kwai waPutin wagonyepiwa noSouth Africa kuti kuuya kwenyuku kunogona kushupa idi nonyaya zviri kuitika izvozvi. Rekai tione kuti wachaita sei. Kwai waPutin wagototi kana zvikange zvichinetsa ndinokona hangu kupinda musangano weBRICS ndiri padandemutande kuuya muSouth Africa mo. Ticharamba takalinga kuti wachaita sei. Apawo China neTaiwan dziri kuita kuvhundutsirana. Kuramba wakaita kunge imbwa dziri kunyinurirana mazino kuti dzione kuda kuti mukurumbani. Rekai tione kuti zvinopera sei. America iri kundoramba ichindokunhidzira mwoto. Iri kutoti tichabatsira Taiwan. Asi tese totoziva kuti paribe kubatsira iko inoita. Ringai zviri kuitika kuUkraine. Yange yanyepiwa pokare kuti tichaibatsira. Pakaita kuoma chaiko. Asi takadaro zvedu mabuja kwanyasi. Rekai tigumire pano. Ndiri wenyu mhanduwe WeNhau.